kumadoko ana madueti kutambire kunaodzo manhoko dzozuwa rogumi mwedzi uno wachiwabvu. Kuno muZimbabwe akabatirwa nozulo panhandare yendegeyo aratambo anonzi Tashinga Nyasha Masinire akabatirwa nogoridhe. Munhu uyu akabatirwa nogoridhe rinosvika mari yomuSouth Africa mamiliyoni 10 ipapa kwaya anogosenza nainheta rushwaya asi inheta abva aburika achinyepa akati munhu uyu anomuziva hino tichagoringa asi zvakanyangaritsa izvi mabi yangu unosaiva kuti abuda sei kukwanisa kubva kuZimbabwe kwacho. Apa aita mhanza abva andopuwa bhero muSouth Africa mo romari yomuSouth Africa zviuru 100. Wamunangagwa wafumira kweri kuenda Botswana kuoringa wakuru Botswana noZambia wachiparura zviri pamutemo zambuko rakazungura. Hino wagonziwo Zimbabwe ichagoitawo zvibodzizvo zvokugwesawo zambuko rinoringana noiyo zambuko ropakazungura rino. Tichagoramba takaringa kuti zvichatekaidziwa sei asi zvinonyadzisa idi. Kuno Magweta noamwe waendesa kudare rinoringana zvobumbiro romutemo kuchinjiwa kwakaitiwa bumbiro romutemo nawamunangagwa sodo rapfuura rino. Tichagoringa kuti vachagoperera papi asi zvatoiye kumatare ikweyo. Hino kana zvikagoburika kuti zviitiwe makuno yano. Temba Muriswa Nyasi asiya vanhu vese vari kundopwenana kuti kohokonai apo mudare reparamende aita kuti pamisiwe kukurukura nokureketa nozvo nyaya wekineri Chivhayo. Izvi zvatohwadza vazhinji akabva azosvika pakunetsana naMemory Mbondiya anga achiti amubata zvisirizvo. Hino kana zvikagobudirira kuti wekineri iyu agomisiwe pamberi achireketa zvine musoro. Painike mangwana kuti vanhu vese vanoda kuenda kunokuona mutungamiri wenyika vanofanira kuenda vakarowa mudzipa nyota. Hino kuti akazviboyepi izvozvi kuti ndo manochere. Hino mabi yangu ivo vanogara kubopa mudzipa nyota iyu palibe chavanoburika nacho. Hino kuti vari kuda kumboedza kuti kudini. Bato reZANU-PF rinoramba richindonangidziwa kunyaya dzokurwisana kunomhirizhonga yakanyanya. Kuchinhoi papera sondori kwakaita vanhu vanonzi ndewaKindness Paradza vari kuita basa rekurwisana nevamwe vari mubato reZANU-PF ri. Kwai vanhu vavo vari kuchengetedza anonzi Keti Chanetsa ari kunzi mumwe wanhu wana Jonathan Moyo. Hino kana zviri zvechokwadi asi zvakatonyangaritsa zvokurwisana zvavanoita. Tiri munyaya dzomhirizhongadzi kwai kuno mumwe webato raimbowa ramai Mujuru Zimbabwe People First Stephen Mazanza kwai imba yache yagobhombiwa nopambo repeturu. Hino kuti wada kuti zvigonangisika sei kana kuti zvigoperera poi idi vanhu vanofanira kuita bau wangwarire zvinhu zvakaita seizvozvi. Mary Chiwenga kuhwara kwache kwaita kuti apinde mushishi kureketa kuno hanzi agobenuka kudare dzimhosva muzuva rochimakumi nopfumba mwedzi uri kuteera uyu. Apa Nyasi atadza kuenda nokuda kwokuhwaritsa zvokutoti kana nyaya yache yekurambana kwache naChiwenga hino kana ikagoenderera mberi idi zvakatonyangara. Tinomufira kuti apore aende kudare akapora. Kuno mumwe futi mupurisa anofamba nechimudhudhudhu wanochengetedza vanhu vanonzi wakakosha aita tsaona muzinda womagamba kuHeroes Acre Nyasi. Apo wabiya ache waribiye kana mumirira waramba wakatodzura motika dzawo wachienda zvakatooma. Kambani yoTel 1 yagosainirana pasi nokambani yoTejas Networks yekuIndia kuti iite basa rokuwandudza zvinhu zvodande rawo. Wari kuti iwo wari kuringira kuti zvikawandudziwa ndiko kuti wagoboye mari inokwana kutenga zvinhu zvakawanda nokuita zvinhu. Tinoimba kuti zvichabudirira. Zimbabwe yajiwa noPakistan pamutambo kiriketi wemazuva 5 wanga wari kutamba wechipiri Nyasi. Zvinotohwadza izvi. Tiringe hedu dzopa rese. MuSouth Africa vari kuti ivo vada kugochinjurudza nyaya yemutemo wekuroora kwavo kuti igobvumira chero vakadzi kuti varoore varume vakawanditsa. Izvi zviri kutohwadza vamwe vazhinji vagoti kohokonai vari kuzviitirei asi ndiko kusanduka kwemazuva pasi diparohwano nyundo mabi yangu.
iyo mari yemusouth africa anyasi yenge iri kufara zvikuru, iri kuita mhasuru chaidzo, yatambira iri pamari inoita 13.50 anopfumbamwe kusvikira pa14.5 chaiwo zvichitenga mari yokuamerica. Kuno vanhu kusudhani vanosvika mamiriyoni 8 mazana 2 zviuru. Wanzi vanogona kuda chokudya kubva izvezvi kusvikira mwedzi wakakunguru. Ipapa pakatoita kunyangarisa nokuti vazhinji kwai vanogona kutopfa kana vakarebe kupuwa zvokudya. Heno mabi angu kuti zvichapererapo, tinoramba tichindoimba kuti kune vanoita manja anotambanuka zvokupa vanhu zvokudya kusunzaku kuite kushoma. Nyika dzomuAfrica dzabatana kureketa dzichimhura zvakaitiwa nevaIsraeri vari kubhomba nokuba vanhu vokupalestine. Izvi zviri kutorwadza vazhinji vachiti kookonai vanhu tiri kundoramba takandolingitsa vaIsraeri vachiita zvavari kuita zve. Izvi zvakatooma izvi, tinoimba kuti zvichagoperawo nokuchimbidza. Urwere hwodziwa mupengo hwaita kuti mukuru wekambani yeAstraZeneca aite kutuhwina mumari, ari kutoipura nomusana chaiko, nokutoti kureketa kuno akaingidziwa mari yokuBritain inoita mamiriyoni 2 chaiwo nokudako zvakaitika padziwa mupengozvi. Makambani okufrance ari kunzi ndiwo akagopa chefu yakaendeswa kuVietnam paigohwisana neAmerica pai achagona kureka kubhadharisiwa mari. Zvatorwadza vazhinji izvi, tinoimba kuti achagobhadharisiwa hawo nokuti kaita kwenguva. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandiwewo Nhau.